toda mukadzi wangu chete nemi nemufana wangu wani vamwe vafana vanenge kuti tiri kudaida tengomatanizwa mazhiri tichikuda tichienda zvinodetsa zotoexplainera vanhu kabudzi ndoita zve atozvinzwisisa plus dzimwe gwendo adzitaugwa anoziya zvimwe zvinhu ingoita wega paupenyu hwako wakanyarira uri zii usaite kuti vanhu vazive kuti unoita nezvei. Let them speculate. That's the way to go. Let them speculate. Vati uyanodai iwe uchiziva zvako vasiya vachinatsopanana vachikweshana vega wakati aimbavha uyanodai iwe urizivi zvako uchitarisa vachinyatso saka sometimes zvaunoita paupenyu hwako don't let people know exactly what you do. Varasise mepo till they learn to mind their own business. Vape zvavari kuda izvozvo kusvikira vadzidza kuminda their own business. Problem inonetsa ndeyezvo munhu ukaudza zveforex trade uchakudza zvemaskamu. Saka unoti the best. Guys, maswera sei tadzoka. Ndochana katoti tinoita nezvedu taura tindotengesa chakati onyara. Ndinoita music. Ndotengesa maveji nemvura ndonyarara. Ndotengesa maveji yangu ini guys. Ndicho ndo signature ndovapa iyoyo. Vofamba chizvifafaidza kuti atotengesa maveji. Boshe kuti. Amufuna kaziva. Kana kuona kuti vachitaurisa masiti totengesa maveji obva wabhuduka akuna kuseka kuti wakumana. That's not a shadow kutsirai. Zvakaoma. Right guys, tadzoka yes avila. Tadzoka. Ndakuona muri live. Live dzemasikati tikungoitawo hedu just kungoitawo but ini live dzangu chezo ndedzemanheru dzemasikati dzimungozwa kuti ndedzimwe dzekujuma dzadziya. Ndedzimwe dzekujuma dzadziya dzemasikati idzi. Unaona? Live dzangu chezo ndedzemanheru. Guys, musakangana kutenga mawiga guys. Musakangana kutenga mawiga ndika iyo wigi dziri state dzindi fit man. Zvandikutonyaso toona. Dziri ina dzindi fit bami. Aiwa. Dzima kills nechishichame. Ndinoona muchiti ngale. Kuti ngale. Bauni. Right guys, musakangana kutenga mawiga guys, mawiga anotengeswa nomwe wedu mawiga musakangana kutenga mawiga nachingoda wigi kwauri koko kupi inongopostwa youya anditika inongopostwa postage yako yobhadharwa and then yobva yatouya machiwiga akachipiswa mawiga akachipiswa guys wakadzi ngatifarire kuchena nditi ngatifarire kugeza ngatifarire kuchena ngatifarire kubleacha ngatifarire kuita munhu nechikumba chake munhu zvaanoda nechikumba chake usaudzigwe zvekuita nechikumba chako kana wafunga kuti uda kubleacha go for it kana wafunga kuti uda kugara uri black good for you umeona munhu zvaanotolava neskin yake because ndeyangu ndikwereti right anzi ndipewo wigi dzinotengeswa tafadzwa wigi adzipiwe vanhu mahara tafadzwa hapana promotion yemawigi nditotengesawo hastori yangu ndemi anzi mari Prudence uye kuWhatsApp kwangu uye kuWhatsApp Prudence kazi uye kuWhatsApp kwangu ndikupei mutaure nemunhu anoita so that ndiwane kudi uwane kutenga wigi mawigi akakanaka zvokuti unotopisa anotaura unoda simangalitso sheda moyo wako anzi mari ndaifarira kisisi market chiuya kuinhingikiri chiuya kuWhatsApp mawi makills anenge anondifita kudarika nhingirikiri kudarika straight but anyway kune vanofitwawo nemastraight aya zvekuti munhu nechikumba chake cheledha kana wafunga uda kubleacha kusvika moyo wati tusvi uchingobleacha kana wati ndoda kuchengeta zvandiri no problem natural bo zvekuti hanzi bamnini vakava thank you Savannah Rose hanzi bamnini vari kusapota vedu yenyaya dzemadzimai muvatengerawo cold drink akomana munovatengerawo cold drink bamnini vanosapota akomana vanenge vachingofamba nasimeli iri bodyguard apa vakabata foni ndichita zvane ndichita munomborangarirawo bamukuru bamnini hamumbovatengerawo havamwe hambodoro dei vachimaro ndativatengere chibhodhoro zvino cold drink zvayo inotoita
Alright guys, pachipamwe hanzi malocks unogura zveposha uita madiki uda mazombe ombe chikumba zvaichi ichi chikumba hanzi mabros on point. Hey akuda kuita retouch manje mabros akuda retouch aya akuda retouch Mavunga Munatsi, thank you my brother. Hanzi nataka kuona for the first time like ndipo pina comment ya zvazi yangu ishi. Vaendepi kwa zvazi yangu comment ya vaendepi. Comment ya zvazi yangu yana ishi. Right. Yanzvadzi yedu first time padiaries, first time kumuona padiaries guys. Ngati mugamuchirewo guys. Ngati gamuchirewo umwe wedu first time kuya padiaries guys. Each first time kuya padiaries ngati mupewo malavu nema likes. Ngati mupewo malavu nema likes first time yake kuya. Thank you. Aya ndeyako Mavunga Munasteri. Malavu nema likes yako ndeyako asangwa aya. Thank you and we welcome you. We love you so much brother. Pano panetwa yakawanda. Hanzi kona sandi. Panetwa yakawanda pana apa pa unodzidza zvakawanda. Uchaona ako zvakawanda hanzvadzi. Unogona kudzokera kumasure uchitarisa tine page tine 2 mapage tine rimwe hombe racho. Unonyatsa unodzokera uchinonyatsa uchaona zvakawanda. Uchaona nyaya dzakawanda ikoko dzakawandisa. Dzekuti unotodzidza chete uchida usingadi. Right guys. Panapa patai panapa taenda ku tatiri murodanda kudzenda kwenda ntora shamwari yamai vacho kuitira ma details. Tinde kuningirikiri ku hospice iri paserapo handitika saka tasvika mbako shamwari yamai vachoda tikachinza abuda aenda kuspa handiti saka anza abuda aenda kuspa ndobva tatitega tifambe titevere tichienda kuspa kuya tasvika paspa tawana tiri murodhi kuenda kuspa tabva tamiswa namai vakauya nechikafu nezuro mavaziva mai vaya musutu vaya vekupa mwana chikafu neplate chaidyiswa mai chachiya animaona chaidyiswa mai chikafu chachiya mai vaya vanogara munext room vaya tabva vatuona murodhi vakasiva vakandiziva vakamisa mota saka vandimisa mota kudaro nobva vanditi ndakuzivai mamuchiuya pamba parikati aiwa tiri kumboda kuenda apo ndobva tavatsanangurira asi tachitizodzoka kana tadi 75 now anzi tapedza zvese mai vai vakati matogona because ivo vatakurwa vati muri kuona tiri paclinic guys muri kuona tiri paclinic onai tiri paclinic apo ani mukuona vanhu vari paline reclinic apo tiri paclinic apo ndopatiri apo paclinic apo tiri pa clinic guys ndo patiri apa clinic apo ndo patiri pa clinic apo ndokona tiri pa clinic yekudhuze neko vanogara ndo kwatiri saka mai ndo vati vatogwa neambulance manje hanzi vatorwa neambulance sindofunga situation yavo yanga isina mira zvakanaka saka ndakudza ngati nezuro ndaona urwere ndiri munhu mukuru ndaona urwere saka hanzi vatorwa neambulance vaunzwa panapa saka vaunzwa panapa hanzi bhozi vankwateswa maoxygen nemadrip nechii saka ndauya panapa apa nokuti ndabvunza kuti vaenda nani saka munhu vari kunzwa naye isati muzivi manje ndofunga ishamwari yavo isati muzivi saka zvandaita tauya tapa clinic panapa tagara havasi kubvumidza vanhu kupinda muclinic umu nenyaya dzecovid idzi okay Edlin wedu pane mumwe zvakare Edlin uyu regai ndipine Edlin opo uyo wedu mugamuchirewo ifirst time yake chaiye kusvikawo pano Edlin opo mudanda dambudzo mupeiwo rudo guys madiaries epano ipaiwo rudo Edlin nasi tine mavisitors akawanda manyuwa nanzi tiri vanyuwa ndatanga kusvikawo pano natichiona basa rakanaka rakai ramuri kudai kuita saka Edlin uyo wedu mupeiwo malavu mugamuchirewo zvakare mafirst diaries edu pano so mafirst diaries edu atanga kuya nhasi ava munozogona kuregister kuti muve part of diary family because panapa we are a family you can register munogona number dzangu dziri page mukaenda kupage kune number dzangu dziriko you can come WhatsApp tochata monipa madetails enyu kana ndokupai admin anota capture nochi database kuti mupinde database in case of mangwana waitawo dambudziko rakafanana nerevava vari pano ratunganidza iri kana kuti waita dambudziko rimwe unenge uri free kuya kuti aiwa ini ndiri mumwe wenyu nditorimo sarangu rakarejistwa handiona tongodzokera kudatabase ndo basa secretary anongodzokera anotarisa kuti uripo here zveshuwa kana uripo wotowana kubatsirwa saka vese asati varegister guys I'm encouraging you kana uri madiaries kana usati waregister antikana Monikisa tine ghost redu rinonzi Monikisa ndasipana parinonetsa ighost iroro ndere pari padiaries asati aziva wangu munhu waro kuti ndiani achazonitaridza ke kuti ndiani asi munhu yeye unoanalyza nyaya
gosi redu rinototambudza pano rinotoshungudza tatomunji ndakaudza madhiri ndikati musazvipe kwidze bp namoniki uyu chingoiginiwa murega chingowati ari mucomment section nokuti hamutomukwanisi mungatoita bp siyanai naye musadamafirisi moniki right saka usati varegister please itai kuti muregister antika itai kuti mubate andiselina ipai mastenyu kuna andiselina kuitira kuti pakaita zvinhu zvakafanana nezvizvizvi anditika anza ndimo chirandu in the house moyo mamoyo haumosei mubhuku takataura kudhara pano database rakavhurwa kudhara mukapiwa email address yekunzi tumirai madetails enyu ikoko database ririko number yakalist yakakura kuinda uko yemazita ndakaonai pano nechinanga chironga uya kuwhatsapp kwangu inini chero muri maghosti ini ndofana kuzivaika ini nangu chemaghosti mune maghosti kuprotecta basa renyu handiti but kusaidi kwangu inini handa problem ndokwanisa ngokuzivai ende nofa akawanda nomaziva wani akawanda ndakumaziva nyaya yepaypal paypal unoziva kuti ndidingi zita rakacho zaplus whatsapp ndida kutoziva kuti ndidingi maghosti akawanda ndovaziva riziva but maghosti asingatukiwa ndasina basa maghosti yo zvavo nje ndovaziva because it's none of my business anomaona kuti vanoitire maghosti azvineinenizvo email yakakone vari piko tegai andiselina vauye vakuisirei email yacho ndokwamunisa zita renyu nesenemu aminoti vanoda nechifone number here chero uine ghost rako uchishandisa ghost panapa unoisa zita rako rese woisa ghost name in brackets kuitira kuti tizive anomaona chero ushandisa ghost iwewe haudzini aiwa andiselina ndivanika achiziva ndisanditi maghost akwana tomaziva but hazvinei nesuka kuti tikudze kuti ndiani hazvinei nesizvo anomaona hazvitombori nesizvo nove ungati uri munywani iwe nove unkadlakwana as long as Namibia yo as long as zviri legit mukati unongobatsirwa zvina basa kuti uri kunyika ipi ingatobatsira kuZimbabwe 1 tobatsira muno 1 tobatsira 1 dzimwe nguva UK chai ngiyapila nomvuyo njani tinobatsira all over as long as uri munhu wedu wepano chete andimaona kana une ghost name rakushandisa unonyora kuna andiselina ndokuonesa materials kwete kwandiri unonyora zita rako chechero woisa ghost name rako in brackets kuti vazive nokuti kune vakaona vachishandisa maghost because of mabasa avo antika mabasa vanenge vachishandisa avadi kuonekwa kumasocial media uko saka ndingachitawo komenda wari freely saka anozopesera aisa ghost rake antimaona saka ukachizive ghost name rako nemafull names ako antimaona vanhu vanyuwana vakuti vawandisa iri edlini style ndanisingatizi sure ndatanga kurona nhasi alright okay ndichataura nyaya yeadministration apo neapo itai kuti ivo mukoma rugs vauye vapine email address yacho apa kuti muwane kudi muwane kufamba nevamwe register akaitaura udhara nye vanhu vakanda vakaregister udhara vakawanda mamembers yepanapa takalani how are you my sister long time registration guys tinoitira kuti takuita matambudziko ekuti vanhu vakawanda vakuita kunoudza vanhu vatisingazivi vatisingatombozivi vasingazivi direct kuti ina unobatsirwa kwaSIS MELLY saka isusu tozvosvika pakuti charity begins at home ka tingabatsira Zimbabwe yese here tikaigona guys tombotangawo nevanhu vedu andimaona yesisemi dzapata once I can't understand you sorry my friend we are talking about the registration. We are talking about the registration of Mchantandex. We are talking about the registration. Azina yezo Jones ndiri mnyuwani. Aiwa yeze ausi mnyuwani pano. Wakamboita tattoo chuya saka ausiri mnyuwani. Ausiri mnyuwani wa msaru. So we are talking about the registration to say guys register to be a member of Diary family. This we do in case no one can say guys inini pa upenyu wangu I will never need anybody's help. That's impossible. That's impossible. So we cannot help each and everybody. We cannot help the whole Zimbabwe and all the South Africans in South Africa. But now if you've got our own register and you got a problem, you come to me or you go to any other admin and say, you know what, guys, this is what I'm going through. I've got a problem. This, as long as it's investigated and if it's legit, right, we go to our database. We look for your name. If your name is there, even if you are using a ghost account, you put your real name and you put your ghost account and put your ghost account in the brackets so that we know you are really indeed one of us. Then we can try to contact you. We can come here and say, okay guys, this is the person. She has been using a ghost account, but we know who she is. We have got her full details. She's got a problem of this, or maybe there's a funeral, she needs assistance, or maybe she's sick, she needs assistance, things like that. Then we assist. That's why we are doing this database thing. So if you haven't registered, please get hold of Andiselina. They've opened a, what do they call it? I don't know what they've opened, the admins,
spreadsheet. They've got a spreadsheet. They've opened, I don't know this word that they use, that they've opened so that everybody, each and everybody, when you register, it's captured in that database. So they've got an email address of diaries. We have an email diaries. Yes, John, go to that John, so that people can register. And it update. Eh. So please, understand that you are people. Understand. Only numbers of them could have chairperson for the paper. What kind of good work life? How for the chairperson to go away per life about the item from the one. Right. Uno email address iri kuuya uchango nungira unongo sastara ako ma details ako and this is my details awanda ndi happy but some details ako tinawo vanhu vakatoka da register guys register so that please pin the email address Cynthia unogona kuzoya ku inbox kwangu ndo chaga Monica bvauya ora ichi Monica ndoko answer da kuona kuseri Monica bvauya ku WhatsApp kwangu Monica ndiri kukubata kuseri tegaiwo andiselina mafana Chino Messi pick yoka turi munyuwani pano saka ine nonda munyuwani regaiva uye andiselina anzivhuraiwo maraundi diaries nyaya dzemaraundi adzizonetsere idzi inasanamba zvifunga hangu ini zvemaraundi izvi hazvizonetsere nyaya dzemaraundi dzemari idzi vanondlirana mari nyaya dzemaraundi dzonetsa idzi guys let's maintain our peace nyaya dzemaraundi dzonetsa idzi dzonetsa dzichichoda control yakasimba isusu diary so far titi we are doing good hatina idu maskandal hatina chii zvemaraundi zvitozi zvimusidzira maskandal ngombirai afanira hamunoti madhimini acho ese aripo panapa ose zvakubva vashekwa panapa kuti zviri kufamba sei vose havo madhimini kushayikwa havo munaiziva iye diaries kwete yangu ipinei alright mirai baunini vari kuziva email address yacho ndokwa munongotumira madetails enyu paemail address iyoyo regai vatumire saka guys mama vanzi Missy Jones ndaenda kwese kwakuya shamwari kuri kunetsa uko kuri kunetsa kutanga kwacho mazinyo information yakandipa thank you for the information ndo inonzi teamwork manje hanomaona havasi kubvuma kuti tipinde mukati network inokunzi yarasa sei andi muri admin nyora mupini muri admin kai ingo bisa iye kandi anpine comment ya Edlin ishi chinyora mupini cheripo kauya here Monique problem andizive star ravo ka first name andirizivi first name neje andizvizivi kana usingagoni zve email address inda kuna Andiselina straight unoti ndaya nemadetails angu ku WhatsApp saka tiri pa clinic guys andizoti tichavawana sei tuto shamwari yava netaura ine zuro ndatraya kumubata kuti nditaure naye kuti nditi vari papi ari kutiwo ari kuma meetings ake ari Sara mapudzi hausi munyuwani wewe Sara hausi munyuwani Missy Jones iwonewo zvatinogona kuzvimiririra kuna wasagona kuzvimiririra rega vaite zvokurejesta nekuti panonetsa pakurarama kupararama kupenyu hunonetsa nona upenyu hunonetsa kuna vanhu kuti zvinhu zvangu zvakarongeka paupenyu nandifi ndakadai upi yemunhu panonetsa ipapa Tuita sei saka guys ngatibatsiranei panapa tigere paclinic but hatisi kubvumidzwa kupinda kumba kwavo kwakatovharwa saka ndizive toita sei guys how do we do it toita sei hanziko mwana aripa handisi kutoziva handisi kuziya cheripo kauya uyo cheraripo cheri ndokumbirawo undipinirawo nhamba yeemail address kuri kurejistwa vanhu kuya kunorejistwa vanhu kwavari kusaba registration avo ndipinirewo email address atoita sei nhamba mnina
Because tangogara pana bachazi kuti next move redu rakamira sei. Tangorwa apa. Hello. Guys, Twitter say guys. Ratidzai murambidze uri sei. Guys, Twitter say guys, how do it? Twitter say because it seems as if Andiselina inzwaiwo mama vari mukati umu tisikwanisa kupinda tivawo. Twitter say kana vatakurwa kuenda kuhospital maybe dei vangaenda kuti manje vakaenda kuhospital wese hatibvumidzwe kunopinda futi. Cho takaenda kuhospital hatibvumidzwe kupinda neCovid. So Twitter say apa todzokera kumba kwacho tinotaridza kuti pamwe mwana anga kuti achida kuziva kuti vaisa kuchipatara here kuti vaisa kupi. Asapa vakazobva vanodi kana vatorwa neambulance ikavaunza apa that means vavaundiswa kuchipatara. Aiwa ikliniki ime hamuna vanhu vanoadmitwawo mukliniki. Mamnini ikliniki hlavani kliniki zvarini mamnini kunyepa nemadzenyu bamnini ndekubvunza mai avo tumela ose liyai kupa vutsake amefa kikliniki oro kusibhedlela ke kikliniki akuna admission kikliniki ora janki ose mamnini zvakuomerai. Zvinoitika ndezvokuti onai guys ka tinogona kufonera bamnini vakati bamubhudhi vacho ka pamwe mai ava vanoshandisa zita remusouth africa munomu hanimona pamwe vanenge vane zita ravo remusouth africa ravakazvipa remusouth africa munomu hanimunona vanhu vakanonochinja mazita kana vave munomu saka ndozovadii guys. Problem iri pamwe vanenge vachishandisa zita rimwe pamwe vanenge vachishandisa mamwe mazita guys pamwe vanenge vachishandisa mamwe mazita anditi pamwe vanenge vachishandisa mamwe mazita MSA munomu kana vanhu vapinda munomu vanozipa mazita mamwe amunoona mwana vatapelo aya munoona vanani boitumelo ndeyekuzvipa emunomu SA. Saka munhu vanokudza sere kumusha riri pachitupa zvakafanana neni mukaenda muchinotsvaka kwese muchiti he tiri kutsvagawo Melin hamumuwani animoziya mukati muchiti tiri kunotsvagawo Melin hamumuwani vakudzira timuzivi muri namuchiti tiri kutsvaga SIS MELLY haniona SIS MELLY munobva makurumidza ndiwana saka ine zita rangu remujoni haniona ndezita rangu remujoni ndira ndakaita shortcut hanimaona. Ati apa totoenda kumba kwacho tikashaya mwana chona then tozocheka mangwana. Alright, anenge adzoka paningikirire gai ndifonere shamwari yacho adzoka. Wavasi kubvumidza tipinde mukati ndobvunze epi. Chanaka. Hauchapindi pagedhi hapasi kupindwa guys. Nachida kutobvunza bhuru wavo kuti andiudze kuti maybe kuda ruzivo toenda kuti manje hasi kubata foni. Pagedhi hapasi kupindwa guys. Ini sita remujoni guys ndo SIS MELLY. Ndo sita rangu renyuwani remujoni. Kana ndiri kumba ndonzi Melin. Saka kuda kuya nevhavhu uchiti ndiri kutsvaga Melin haundiwani. Because ini ndinonzi SIS MELLY ndo sita rangu remujoni. Aiwa, sita rangu is well known Clarissa hapana information apa. Sita rangu is well known. Ndisori nemwe account yakanzi Melin Maisha. Ini sita rangu nesurname. Ndine account iyo yanombopinda naishandisa yakatonzi Melin. Ini sita rangu harisi secret ka SIMELLY i shortcut ya Melin. Melly i shortcut yesita rangu. I shortcut yesita rangu. Hana kudaira. Tisi kutobvumidzwa kupinda mukati umu. Saka ndopinda nepaya handibvumidzwi kupinda mukati umu. Hanzi vanonzi Martha. Alright, regai nditodi topinda mukati. Toenda mukati handi mukati. Kwai vanonzi Martha endei. Imo mukati tinotsvaga Martha. Mwesawo maski, pfekai maski. Regai tingonobvunza tikadzingwa tadzingwa si. Teta samawo.
Gai tipinde mkati tinozama kufunza timata auya neAmbulance. Ende. Bani try big rangu masuri. Hii tivana hapa pass kwa. Pass kwa big. Matora. Try big. What I eat. Oh goodness. Big. All the way for your
Hakit var ki roke emergency ko bisa kana ni mera mungkin batang var ki mata var utlika ambulance var ki mata utlika ambulance Kana sa akin. hey hakit is fano it Wala mo sabi. Kipotuluk Nana. What do emergency equal. Kwanzi. Sound is fazer. Sai drip de basro. What is our last one? Anda discover que Eu que nem mais. Coi mais de jogo na nossa fazer street. Jogo de nome. hakuna msaada. Plus Kuti kunoda vanhu kuda kunhu vana vavakuendesa iso. ukaenda ikoko straight Vanoramba. ndomashandira avanhu Vai ser isso. vatitana izvezvi pavaenda padivose zvezvitarikudza Mabasingati. makiseni patasvika varamba kuti mapurisi varudza vavasingadi izvi zvakuta Because if you try, you know, I'm actually doing meeting. Look at this. That does it. Nini? That's it. Very good. Matrafoni yani. That's your pictures. Nti. Sasa zioni, ndakatobata hapana foni yangu ambolina. Ndio tofauti kati kwa message kitu kwa kipindi cha meeting. pamafona apeta That's what I'm saying now. Alright. Because I was one said that's all that day. Saka ndani tukutika at least it is here because kuti ndozvafamba sei nokuti chatamositaka tisanza sekuti tangoouya kuclinic but tichaziva kuti kunokwasha aita kuchipatara here kufamba sei because aitaaa kuti akatobhatiyai kuno kwatakarwara mugabe kuno tichiri kuenda akatotumira mari kuti vauye kana vanazokwanisa kuti kuenda uita mushandi wageza saka kuti nesere kana usana kugeza handitakuza zvondisanoita zvaunoita tozviduwaiteni saka toita sei ina handichazivi because ndichiri bhizi ndikuclinic usaramba kunesa ndichiri bhizi Zvachoni vanhu vabuda sana kugeza wacho ndosaka ndakaudzwa wangu zvese nezvine pane pane zinyongoro iriko but anyway ndisati chingori mazi ndiwakatifonera chingori madhokodheya just come to help for the sake of even yalisa because she's one of us
akaita legislation nzero vanga ari kwatachiona vanhu vabuda mugurupu saka pakutoenda kwavo kumba inenge yatora mestage anhu eno kuti zvikuitia mune chimbotaura mati ati kusaka nachawaitwa denomerese kana mudhi mumboronga inini kana mane tatotofara kuti nimukudi mukubetsera zvino vanhu vachoni haiditakamboenda kune mahospice imwe iriton yatatakatsvagura mudhai saka chimboenda ipapo iye inoda pepaweti yakawanda ofuchi being a foreigner ndanaso pepaweti inogona kusaleti vana chachimbodemuno tapondisaka ndatokugandarula ndisingazive ishi hapana choisi vanhu havangati chakati ndo option yatinayo right now exactlysaka iiaaza kusvika kupindapo because handina madetails avo akakwana kuti vanodzani vano handina ndosana chitsvaga chi uyu kana kuti vamonzanaa vachosira pasi papo ndofunga ndainamba kwavo kuti kana chizoenda kusipati kadzika kusipati kaona futi kusipaka kuzasvika ichidii tikwanise kuti ndikaenda nemwana wavo kana pakatiwa matezi toda matezi vanenge vachizotana mudziningininingi apa ndokozotimati kwanzi 1.4 rent per month 1.4 grocery yes nobeta 2.8 per month zvingatoenani kana vachivatoa ndandiona because even mwana wangu wachonisa atati handina problem yekuti ndishande basa ndatomutsvagira munhu akatsvaga basa kune munhu atoti mumwe ati ndochege ndipe basa sakakati akudepeni saka tikati episi vakainda then chona isusu tinogona kungotangawo kubhadhara ndia then kana tadaiwo hama dzamirawo vazvimirirawo hama dzedu dzokunomira petisadiwo tapedza ndandazvitaura kuti panozopera imani vanenge vachinja ende muvamonite mapirisi ebrown raichimanamesori yavanogona kusari mapirisi muvamonite pirisi torakandichimbudza misoro vaitaura kuti haitarova ndikati iri ndo pirisi inozoraswa iri ndo pirisi vasingazonini kuti vari kuti rinonetsa rinovava nodi vanoda munhu andivamonja vamwe iroro pirisi iroororachira vari kuchema naro iroro but kana kunzi vazoita apa hanzi zvese saka ndoenda nani panoda 110 nayo 120 guys tinowa kuti saka ambei tinonzwa kuti kana zvichitoita pachibudauza kana mangwana achimovaindisa ipapo because kumba kwepamai vaya havachadi vakati vai by end of the nesuro vakati vai by friday saturday vange vamburi kana wanaenda vasinogara zvekuradzinga moze kuda kunomirira nachomotomonodzina navo asi still waise option nayo yetatinda vakati because apa ndandakangobva condition yekuti vanotorana namatuto nokufamba asi kutifanira kwamakaita vakangamaona zvakana iwoku yamuri kuita yavapinza papasina kasaka zvekutaura kuti hanzi kudii isi zvinhu zvedu zviri transparent because mari dzinobva kuvanhu handimatoona so hapana kuti hanzi tikaita zvinhu takaviga tanzi kuti tikataura dai ini sara yakunzi vakadya mari vakazodai kadai munhu if I've got nothing to hide ndinongobuda pachenapa ndingafanire nditaga kubatsira nini otsva ndikaaanzi ndichakati yemhekosokanakubatsira naye vanhu mazimbabwe ari bhizi kubhasha ndozvavari good at tibatsire havabatsire akaurisa number 1 ndinotaga kubatsirwa ini ndosinoekomera mwana uye mudiki kuti anga achigeza mai ake nyangwe munhu mukuru chai zvakaoma kana munhu mukuru dhota harisiri kutamba naro isusu nyangwe isusu tatadza makuseni tatongoitawo zvatotisi zvatagona dhota harisiri kutamba naro kujairira dhoti tajairira dhoti dhota harisiri kutamba naro guys dhoti rakaoma muti pamwana mwana ekesi abvisa pakaipa
Mama mabhururu enyaya anozotifonera mose mukungotifonera 1-1 mukwenyu kumuri kukweshana muchitukana usiku apedza mobva nezuro vari kuda kudetsera saka vari kutukira nei ndatotaura kuti kana alright ari kuita problem acho ndanzoti kwai mugroup kwenyu kuita sinyongoredzi ndikataita problem kwacho handi mukundona musa mukuzoya kuseri uyai pano ndiripo ndiri muklavani ndandiri apo ndiri muklavani ndifonere tisangani ari kuita problem ndatotaura ndiri apo ndikati uyai hapana mboti andifonera auya so asi kuinbox uku vanenge vazere uku inbox anenge akazara uku kana uchida kubatsirwa hautombosove chitomboita dambudziko rekuti kwai handei dambudziko rekuti chichi I'm using my own petrol kapana handiti because of you precious ndiwo wakandifonera ndikada sinambovhera ndakauya panapa no munozosisi melinini chandiri kuda ndikuti mai vaone pekuita sei pekunzi vanogezesa munhu kana kuti vaendeswe kupi kumusha because zviko zvinotikuomesera mwana mudiki wewe mudiki ende vanhu vari kungoronga bata vanochiita sei ndiri kufamba anoona imi ndogara ndichitarira mazimabanzi kuti ukaona uchiti kwai ndotla vanhu ndoda kubatsira ndotla vanhu asati vane problem musatoita problem ndinongouya asikana ndozvadasangana hakuna munhu asingaite problem papenya asingadi help yeumwe munhu hakuna tingavhairana tichiona takadai zvichakanaka one day ramangwana rizikanwe kuti rinomira rakadii ndosangana newe precious apa uchirwara zvekuti handizokwanisa kudarika uri kunzwa kana kuti iwe kutonzwa kuti simeli veve zvinhu zvaoma zvadai hauzotadzikana kuti chitemo tanga chingo upfumi pevana handoona mentality yemazimbabwe ngaidone yekungo pride handoona ngavachirega mai ava vari kurwara vabatsirwe alright ivo ngavachisiya mai ava tivabatsire kuti vanoda kutozviitisa vavarege mai vabatsire zveubhururu hwayo vamuri kuita pamakanga maita demangovasumudza pachenyu papapa mavati kumusha ndo takuvaindisa kana timakatsvaga ini mwana chindamutsvaga namuwani mese manga makuti akachimbotaura dhodhi handina chiti mwana wacho anga asingadi hanzi mai havana kutichengeta vane mwana ari kupinga kuti mwana wacho anonyaya dzakawanda mani anototaura nemi zvakanaka pamwe anenge achiita kuti pamunozoita ipapo mwana wacho napagrupu ndogona kuweza mameseji haasi kuda mwana uyo hanzi chokwadi zvakaita zvakashata murume hanzi ada kundiroora chichi pane mukomana angada kundiroora abva anyarara maiwa munofa kukwandasira chinhu 1 mirai muze vasikana mirai ndikudze chinhu 1 munofa kukwandasira chinhu 1 mwana uya mwana mudiki animaona aiwa zvibese ko mwana ane 14 years aiti mwana asangari munhu mukuru ane 23 mirai munzwe mirai ndikutaurirai it's not easy guys rejection kudirana rejection remember mwana uya handisi kumudefenda pa ndiri ngotaura zvandoonawo inini mukuchanda kwandina vanhu vakawanda nditi mwana akarejectwa namai ari mwana mudiki akatraya kutsvaga rudo kuna mai according to ye handiti mai vaimuvharira panze exactly mai vaimuvharira panze vaimubloka mai vaingoda mari kubva kwaari kune vanoziva vaidla mari yamai vake kumusha vakuvaramba iko zvino handiri kuona saka mwana munhu wekuti iye plus makuriro akaita kwamai guruku pakazongaendeswa mevamutiza ari kuti akakura chiabhusa singaiti namai guru haana kuzvivanza kuti ndovada mai guru vangu vakandichengeta pati vakandiabhusa zvinondirwadza vamukuru vangu ndovaindida hanimona saka musakanga kuti mwana anenge ane ronda ane bitterness mukati make musambomushora henyu exactly hazviperi zvokumhanya tisalevhe chane tativaningirira tatotaura naye tikamutoona iko zvino haisi nguva yekuti marodhi enyuwo kuno mwari apindire chokwadi ndikati hoda iko zvino haisi nguva yekuti ufunge sezvemwanangu kukomeyako pakatika chinoitika nhasi usati waita pisi navo zvinokugrodza kusvikira futi wazofa andobhoza pasina nguva yekuita maamens paiko zvino uchimbonyarara zvise izvizvo pauchida closure yekuti vakakusira ichi vakutizira ichi vaikublokera ichi chimira vapore kana vapora uzodii wozonyatsa kugara navo pasi kana uchida tsvaga vamwe vanhu vakuru vanoenda kuti mama ini hangu chitese chakawanda ndakakuregera kuti ndiri kuda closure kuti chichaitika ndakasiya mama wangu muripo handinoona tozvitangira ipapo tataura naye munota muchitonzwisisa both sides nangu vanhu ndinovanzwisisa because ndinenge uchiunderstanda dzimwe nyaya dzanombosangana nadzo jega but honai atauramba pai patoita live ataura mavalid reasons mwanaye ati alright nandisikira kuenda kumushana mai kumba kwari kuti unogara ndakambokugara mama vanoziva ndikatovaudza zvaitika ikoko handika ndokwamukuti ndidzokere 2 ndine mwana wangu iko zvino apa zvainesa ndiri ndoga mai vandisiya ikoko iko zvino ndakuenda ini namai nemwana ushu tinonogara sei pamba apa panonogarika sei ini handishandi panenge pachida madhaipasi panenge pachida chimonongo nada chikafu chiimajinai muromo waitika ndiri 1 kuzoti iko zvino ndaine trailer saka mama ngavainde neumwe munhu ini ndosakivazotsvaga basa angu ndichibhadhara chi munhu iye anenge achivachengeta kumusha because kanoti goko tisa kumusha hazvishandi ataura mavalid points mwana uya and it's true vakaenda kumusha vanoenda but vanonodii
chikiti kana handbag. Vanodye. Ya ndizvo izvozvo. Mufamba muchibhenda bhenda. Chibag mune handbag chinosara apa ka makomba ayandori makomba kwedu kwema matoba zikomba cheo kuina usana ine mota hombe inonyatsopinda mazi ngonjo tabjeta kana zvangu dai munongodarika mozozvona kana mari nichaanotuka ndana chimu nachibatsirwa papa kana totenga ma gloves edu nemukaka wetu datotachitoti kana vari kumbatiseti vatenga gusa muri kuzviita here my friends are you doing that kana kuti muri kungotaura kungopopota muri kungopopota are you doing that because we are saying kana vakabvumwa pa we pay and from our as not to say kuti nayo mara tinotoona ma problems edu but we are helping imimi my friends muri kungoita basa kungwafana muchingopopota what help are you giving muri kubatsira nei my friends acho mamboungana naye sombokudza angu chokwadi anokuti zvezvo muri kuti hazvibetseri mutange mushurira munhu pinda papa pakanzi chia ilondwe patipinde marooms avanengazi